in a world of so many questions and so little answers? Is there someone who cares for humanity? A world of so many tall buildings, yet with short-tempered people. People who are able to build more skyscrapers, yet failing to control their tempers and evil desires. A world filled with wide roads, but with narrow divisions. A world with plenty, yet a world in need. Is there someone who cares for humanity? Is there someone who cares in a world of many bigger houses, but with little love? Kusambe
Bangwamanya kanaka banabe umambu. Amen. Tunakutenda mwari mbemukana zakare watawanisha. Wekudzokera mshokora mwari. Tino takutenda mwari nekuimbira kwakanaka. Sangarulo tukudi. Amen. This is powerful. Warakuitire nyasha.
kana zvichidai tiri uno mhiri kwebwizi kuzoti tayambuka kana tayambuka kune nyaya vakakomborerwa vachayambuka. Tarira hama yako iri pedyo mubate ruoko kuti hama neighbor waita zvakanaka kuuya pano. Hama ngatisangane mhiri kwebwizi. Hama isakushaya kudenga. Amen. Ngatinamate. Tinokutendai Baba vatidzosa zvakare pamberi pechigaro chenyu kuti tidzokere mushoko renyu. Tinoziva pachena imi musipo hakuna unogona kutaura. Saka tinokukokai kubudikidza nesimba remweya mutsvene mutore nzvimbo iyi mukuparidzwa nokududzikwa kweshoko. Pakupedzisira sangano renyu riwane mana yekudenga richadetsera mukati megwendo dakara muchiuya. Tinokutendai nemhaka yekugona kwenyu, tinokutendai nemhaka yenyasha dzenyu. Tanamata muzita raJesu, amen. Called to a victorious Christian life. Kudaidzigwa upenyu hwekukurira. Called to a victorious Christian life. Mukatarisa mukati metsamba rokupedzisira reBhayibheri, the book of Revelation, muchaona mune nyaya dzakakosha dzinofanira kudzidzwa zvikuru munguva ino yokupedzisira. Sangano raMwari kana radzidza nyaya dziri mubhuku razvakazarurwa harirambi sangano rakaita sezvaranga riri. Wechiprofita unotsikidzira pfungwa iyoyo kuti kudzidzwa kwebhuku raDhaniel nebhuku razvakazarurwa kunounza revival and reformation pakati pesangano raMwari. Saka muchaona kutiwo mukufamba kwatichange tichiita now and again muchaona kuti tinogona kudzokera kubhuku iroro razvakazarurwa. Tinofanira kuziva pachena kuti Ishe akatidaidzira chinhu chimwe, kukurira. Ndozvaakatidaidzira. Wese uri pano akadaidzigwa chinhu ichochichi chekuti ararame upenyu hunokurira, a victorious Christian life. Saka iwe neni pano, we are God's argument. Tiri nharo dzaMwari mugreat controversy. Nharo dzaMwari chai dzekutiwo kana unga uchifunga diabhorosi kuti una vanhu panyika ava vasi vakwa, uyu hasi wako, vamwe vangamitiza uyu hamitizi, unochata. Vamwe vangaite makuhwa futi and mouth vagonyurako uyu bodo, makuhwa ake angave evhangeri kana angaite makuhwa. Vamwe vanganetseka nezviro zvinoitika panyika ichipidiguka, maikonomi achiuya pasi, nyika dzisina kumira zvakanaka. Ava vachagara vaine rugare rwangu. They will abide in my peace. Saka Mwari wakatidaidza tose pana kuti tive noupenyu hwokukurira. And that's why bhuku razvakazarurwa muchaona kutiwo rinokwana runomwe 7 times. Mwari anotaura pamusoro pemapromises. Jesu achitaura anotaura pamusoro pemapromises, vimbiso kune vachakurira. Mukaverenga chapter 2 verse 7 unoti unokunda achatenderwa kuti vadye muti weupenyu. Mukatane chapter 2 pa verse 11 inotaura kuti unokunda haangafi rufu rwechipiri. Chapter 2 verse 17 inoti unokunda ndichamupa mana yakavanzika. Verse 26 chapter imecheteyo inoti unokunda ndichamupa simba pamusoro pamarudzi. Chapter 3 pa verse 5 aitaura nechechi yeSardis. Jesu unoti unokunda uchapfekedzwa nguo chena. Chapter 3 pa verse 12
aritaura nechechi yePhiladelphia Jesu unoti unokunda ndichamuita mbiru mutembere yangu, a pillar in my temple. Chapter 3 verse 21 aritaura nesangano rine mutere, sangano rinogwara rinonzi Laodicea, neiroro sangano rokupedzisira rine nhamo dzakawanda. Jesu unotiye pana unokunda ndichamupa chinhu ichi kuti agare neni pachigaro changu. And this is the climax. Ndo chikwekwendero chemapromises acho. Akaunoti unokunda ndakugara naye pandinogara nopanogara. What a promise. Nopanogara. Saka ini ndichatonga pamwe chete naye. Saka vana vaMwari, mapromises are 7. 7 of all the promises as I. 7 muchiprofita inoreva kuperera tiri pamwe chete. Mapromises akaperera. Anoreva kutiwo Jesu wakatidaidza kurarama upenyu hwekukurira, kwete hwekukurirwa naSatani. Saka now the Christian life is a call to victorious life. Kuti izvo munhu wese ange achikurira ndo chishuwo chaMwari, ndo zvakamirira Jesu ari munzvimbo tsvene-tsvene, ndo zvakamirira makerubhi namaserafimu, maangels ese, ndo zvakamirirwa kuonekwa kunyange nenyika dzisina kuputsika, dzakamirira kuona vanakomana vaAdhamu, vanasikana vaAdhamu naEvha vachaona munguva yekupedzisira, the last day church ichikurira from strength to strength, from victory to victory. Ndo zviri chinangwa chaMwari. Alexander the Great wakanetseka musi uyo akandirwa munhu pamberi kwake, soldier vakanga vari kurwisana neimwe ndudzi. Soldier ndokukandirwa mberi kwacho zvikanzi uyu hatizi kutoita sei naye mambo Alexander the Great. Unongodzwa zita racho kuti the Great, ndo zvanga ari. Zvikatizi kutoita sei nouyu. Zvikai mhosva yake ndeye zvikai waputsa mirayiro yechiuto, watiza kutiza zvaoma, vamwe vari pamapositions, iye wasimuka ndokufuratira hondo, ndokusiya zvombo, ndokutiza kumhanya kuita bara achidzokera shure. Saka zvazoitika manje, tazomubata tapedza hondo, ndiye yuri. Alexander akabvunza kuti iwo gara zviya zita rako ndiani? Zvikandionza Alexander. Zvikanzi Alexander unoposerura. Zvikaenda vabereki, zvikai kubva nhasi change that name. Zvakabva musi uyo wakanyorerwa birth certificate itsva, zvituka zvikachinjwa. Uyu munhu haasanzi Alexander zvachose. Zvikanzi give you that name. Munhu ane zita ronzi Alexander unotiza mukati mewa, change that name. I wonder kuti Jesu akauya pakati pedu panguva ino vangati kudii nesu tose tichidaidzwa kunzi maKristu. Haigona kutoti iwe nene wachinja zita iroro, chinja zita iroro, because mararamiro aya haenderani nezita racho. maKristu chaiwo, maAdventist chaiwo akadaidzirwa kukurira. Amen, vana vaMwari. We were called to be victorious. And that's why panguva ino toda kuti timbotarisa pamusoro perimwe gamba rokutenda rakakurira. Toda kuti timbotarisa blueprint zvinofanira, zvinokosha zvacho zvinoita kuti muKristu ave noupenyu hwekukurira, kwete kugara wakakurirwa naSatani. Kune vamwe vakatopa Satani mbiri nechekare, iye akakurirwa kare naJesu. Saka vanomupa mbiri. Vamwe vaprofita vanotiwo vanotaura zvikuru pamusoro paSatani. They start the Lucifer files. Kusvika Satani wavo akura mupfungwa dzavo. Satani wavo vapfekedza Satani nyembe dzisiri dzake. Satani wazomkurira
ndaida kukasika satani wazo ndazodai kasika satani wazo nikuria ndaida satani wazo nikuria siyana nezidaro kuti satani pamuromo pako taura kukuria kuri mumaoko a Jesu